Arikushira bari fucha. Anditi. Basa ndarangotanga onda rairwa na mudara wangu kuti unofana ngone zvekuitawo ka project kaungango kwanisa kuitawo kuti wane kurarama. Wakalitangisa zvarini basa? Ndasofa ndane 1.5 years. Akatanga last year. Unonyatsoita sei pamapfuwira oneka madhadha? Ndangotanga ndine maviri. Angori maviri bedzi. Achikandira kusvika atowanda kaavese. Asi chii chaizvo chatingati pfungwa yakapinda mamuri kuti muzosvika kuda kuita project iyi? Because takatarisa ka haisi project yatingati iproject inoitwa nevanhu vakawanda. Alright. Kana munhu uchinge watambudzika kusvika pekupedzisira njere dzinovhurika. Unopindwa nedzimwe pfungwa dzekuti ndakadai ndinowana kurarama. Ndiri kuona mukuradzika kunge mune zera rechidiki, muri vechidiki. Mungaita makore mangana? Ndine 24 years. Kurudziro yamungada kupa kune vamwe vezera renyu iri ndeipi? Vari kushayiwa zvekuita, vasina dzimwe pfungwa dzekuti vangakwanisa kuita zvakadai. Ndinoti kune vechidiki vezera rangu ngavasiyane nemadrugs, wotsvagawo tumaproject zvekuita tunowanisa kurarama. Chii chamungati pari zvino pamakore matara chiti mune makore maviri? Ya, nditongoti makore maviri. Matanga project iyi. Chamungati maona kuti project iyi ingava iri kukubatsirai zvikuru? Like tingati achievement yenyu zvamabudirira kubva masvira. Alright, ndakutokwanisa kuwanawo kamari kekuti semhuri tokwanisa kunge tichibatsirikana. Kuburikidza kunge ndawana maketi ekutengesa madhakisi. Okay. Mungatiudza kuti madhakisi enyu munatengesa nemutengo wakaita sei? Alright, makono tinoaita $15, then masheshe $10. Muna akawanda zvakadii? Pari zvino tine 250 madhakisi. Muri kuzotarisira kusvika kupi neproject iyi? Project kutarisira kusvika kumberi chaizvo kuti tienda kukwanisa kusupply masupermarkets. Okay. Ko zvamungati zvipinga mupini zvamuri kusangana nazvo mukuita project ndezvepi? Ya, matambudziko atiri kusangana nawo pari zvino ndespace. Sokuona kwamunoita space yedu inenge yave shoma. Space yedu ndoyo yatingati ndo challenge yatava nayo. Maybe nechikafu. Pazuva mungade chikafu chakawanda zvakadii chekufidha madhakisi? Pazuva toti madhakisi edu anodya 10 kg yechikafu.